Ndakaenda ndikanonzwa voice achiti kana pasvika papinda Tatenda, handichapindi pamba, handichapindi pamba apa, asi akangobuda chete ndichabva ndapinda. Ndikabva ndahwanda paseri pemba. Akabva ashedzera kuti, "Ndiri kukuonai wakahwanda paseri pemba." Ndikabva ndaenda kusango kumbonohwanda futi. Akabva ataura kuti, "Ari kuzvinetsa hako, inini ndakatumwa nababa." Baba vanonzi Muporodzo, anotaura zita ravo, munhu watino Baba vacho munovaziva? Inini ndingati handivazivi, asi mukoma vanovaziva. Akabva aita se akabva atanga kukanda matombo apo, ndikabva ndaona piece hafu kubva muchiuno kuzosvika muhuro. Akati inini ndikangodai chete, zvakabva zvaparara ipapo. Kudai chete kuita sei? Akati chete inini ndikangodai, saka zvese zvakabva zvadisappear. Anenge achitaura? Anenge achitaura. Anotaura nechirudzi? Netonga. Anotaura nechitonga? Anotaura nechitonga.